pamusoro ivakuru vedare ndauyawo panapa nenyaya iri kunetsa yandangoti ndionesane nemi mhuri yezimbabwe so that munozokwanisawo kujaja mega kutongera kuti munoitorawo sei kana kuti muchaita sei kana zvinhu zvichinge zvadai so muchidimbu hurumende yezimbabwe iri kungoedza kutaura kana une shop vhara ndo zvandiri kungoona kana une takada kana chinchi vari kungoti because one nyaya iri kutaura naNick Mangwana panapa. Nick Mangwana ari kunyora kuti in case you missed it, dzokororo ine simba deemed smuggled goods, every wholesaler, retailer or individual who is found with the following without documentary evidence is deemed to have smuggled them. Wholesale, retail, cannot individual, paparozoti individual maybe because zvoonekwa wakazvitakura mota or somewhere kana kuti ubva unotenga grocery handisunyasonzwisa kuti ari kuzoedza kuti chii. So number 1 panapa ari kuti alcoholic beverages iwawa uyu ukaonekwa une doro iwewe chinhu chese chine chekuita ameno tingati chiko kusara kwekambucha here but ukangoonekwa unazvo zvakawanda zvisina nigiriki unonzi wakazvismagula. Non alcoholic beverages ndo zvimwiwa zvima 100% juice zvimachinchi zvedu zveshe. Cement chaiyo ukaonekwa unayo futi usina matsamba I think ndo vanhu vaya vanenge vachida kuitawo zvima hardware. Hembe chaidzo ukaonekwa unadzo dzekuwanda dzekunzi kutengesa hembe une hembe nyowani unenge wakadzismagula dziri kutorwa. Footwear ndo kutsoka uku. Dairy products, mikaka, diapers, tiri kutaura zvemapamba nechinchi zvakasiyana siyana. Electro appliances, cables and accessories, mungoonekwa mune zvemagetsi, mungava mune macharger, mazi earphones, vari kutoda futi nezvenyu. Plus and parts thereof, izvi ndo zvemuminda. Processed meat, kana mukaonekwa mune nyama imwe yaya yekuwanda muri pama 1. Rice, pasta, sugar, ipapa zvese zvijikiwa zvese izvi vari kutora. Ties, ukaonekwa nematai chaiwo uda kutira kuti ndichitengesa matai unonzi tikudawo mapepa azvo kana usina wakazvismagula. Motor spares, zvinhu vanenge vachida kuti tinotengesa maspares chakati wanzi unofanira kunge nemapepa azvo akakwana kana usina unenge wakazvismagula. Washing powder and detergents ndo zvinana zvinhu zvakaita sana bhumu chinchi safe handisikuziva kuti mazuva ano mukunyanya kushandisa sipo dzakaita sei kwenyu kwasadza. Mabiscuits, masweets, laundry and bath soaps, zvinhu izvozvo ukangoonekwa unazvo zvisina mapapers kana kuti documentation zvinoratidza kuti zvinhu zvawakazviwana papi zviri kutorwa. Ndo situation iripo. I am not sure kuti kana vanhu vanohodha vayo kumataxshop handifungidzire kuti vanenge vachinazvo zvima receipt because unoona tuma wholesale tungo tomugeto tunohodha vanhu totoya munhu anongosvika ngoti ndipo kese sugar nechaka vototambidzana munhu totakura toenda unorongedza mutaxshop make. Saka kureva kuti kana une shop usina tunhu toto tumapepa totaurwa vhara because vari kungoya vachiita sei vachitora. Ndo nyaya iri panapa iri kuitika mhuri yeZimbabwe. Handisi kuzivawo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi hama dzadiwa munoionawo sei ende munoitongawo sei. Ndo situation iripo iko zvinezvi kuZimbabwe. Inangu handina akawanda ekutaura iyi ndangoya kuti ndingokuudzai chete nyaya iri kutaurika. Imimi munokwanisa kuzojaja mega. Kana uchinge une something to say ndichasiya comment section ndakavhura mokomenda mundiudzawo, but kana uchinge uchida kusenda ama audios uchitaura anything that is happening in the country right now, namba ndichasiya zvekare pa screen mondiudzawo kana muchinge mapedza kulike this one. Onai. Ini ndoshamiswa nemunogara muchingoti muzivanezo kwakaitwa kunomboitwa munyika iyi kana Mugabe akangobva oga kana muchida ziva chokwadi. Nhasi futi Mnangagwa adobvazvo ega. Dambudziko ramunaro hamuna maziso omweya, muna maziso enyama azere umhondi. Tarisai kuti ichi chinongova chiitiro chavo. Iye zvino vakataurirana Mnangagwa kuti iwe chiita tinogba zvatakaita naMugabe zviya. Totanga futi ipapo. Is the same system inongoshandisiwa. Mnangagwa uchabviswa unofanira unonzi unodini? Unobviswa neku, but pane pasina ku. Chinoda kuitwa pangoti imuve involved musini kuti zvigova neumbovo hwokuti akabviswa navanhu vakati gwaku. Achiti munoona zvazviri hapana ku yakamboitika munyika imomo kana munonyeberana. Iye zvino zvavakaita Mnangagwa naMugabe naChiwenga chinhu chimwe chete. Chiwenga wakaiswa in between.
vanokuenda mwoku iye anoenda pakati ndokuva iye chigananda chihombe. Aita chigananda chihombe ndobva chabudirira Mnangagwa ndobva angodzoka vachipinda. Ndimaona saka dai manzwisisa kuti apa hapana kuuma Zimbabwe apa chigemu chavo vanhu ava. Uyu paanopindamo anongopinda achimanyira kundoba zvakaita Mnangagwa. Zvinhu zvakadoronga uye mukatarisa nezvokuti ivo vanoisa simba kumasoja avo. Masoja avo anokontrora nehama dzavo dziri pedo pedo. Vamwe vanoshandisa mitupo, vamwe vanoshandisa mazita teguru avo kana madzibaba avo. Saka imwe hamuzozivi kuti uyu unobva kupi uyu ndiani. Ndimaona ndiro guru riripo. Saka chizivai kubva nhasi kuti iko zvandogara ndichiudza kuti hapana kuMzimbabwe. Nyaya inogoitika ukiriminari hwaonekwa naMagweta kutaura chungu wochiramba wochishandura. Unongotamba neshoko rimwe chete, unongotamba neshoko 1. Unoona ndoda kuudzai kune umwe muimbi aiva nenziyo 1 muupenyu hwake hwose, aidzaka dzakawanda. Leonard Dembo aingoimba zvorudo, haana mboimba zvimwe zvinhu. Saka chaiita aichenja manzwi, akaita rimwe nzwi rokutanga mangwana rinoita rokupedzisira uko karoenda pakati, asi richingochinjwa kuti kana kuri kutamba konzi wouya woti kutambisa. Maona zvoitika. Saka ndozvinhu zvimwe zvinhu zvinokwana vanhu. Vanhu ava vanongotivo hatichawirirani, asi vachiwirirana. Iye zvino Chiwenga akapopota paya paya ari kuHeroes Acre. Mnangagwa asvika onyarara, haana zvimwe chaakaita. Mnangagwa anongosvika paya wozotiritiwa eze ku. Havana kuda kumuvharira kuzhe nokuti vakamuvharira kuzhe vanenge vaita zvisina kunaka. Iye anofanirwa kuunganidza zvinhu zvake zvese, ounganidza otora mari dzake oisa kwaanoisa, right, apedza kuisa kwaanoisa zvaichirwa naGambakwe zviya. Ivo vopinda ungati vanoita ku, izvo atora mari dzose dzaanga achida kutora voita vanenge vaitwa ku. Zvoreva kuti anopinda acho hachatevereri. Mnangagwa anoteverera, akatanya mari dzaMugabe dzakabuda naMugabe haana. That is the trick iripo. Mnangagwa anomboteera mari dzakabuda naMugabe dzakabuda naMugabe. Saka naiyeyo futi haasi kuzoteerera mari dzakabuda naMnangagwa. Idhiri ravo vanhu ava. Muri maZimbabwe makazungairavo futi nhongo motosamava madhibha. Munorobhwa navanhu makuseni akada makaendere kuchikoro. But hamuna kuenda kuchikoro, makati hazimuseki kai. Zimukezi kuseka, hakuna chikoro, kakwasina chikoro kuzimuseki. Vanhu vakadzidza vakadzidza kudhara ndio vakadzidza. Vakaita Cambridge vaya ndio vakadzidza. Munoita zvezimuseki, tarai makazungaira. Zvinoita makazungaira maitiro enyu nokunyembegwa kwenyu. Munoziva kuuraya vanhu mobvuma. Munoziva kupondana mobvuma. Munoziva kubirana mobvuma. Munoziva kubigwa mobvuma kubigwa. Futseke mari. Handimbokuudzei nhema. Ini mukandivenga zvichandikudza chokwadi. Chokwadi ndechokuti hapana kugwa Mnangagwa naChiwenga. Hapana kugwa. Kuudza chokwadi.